Florence Mundirwa from Ngoda Granites as a sales and marketing manager. Ngoda Granites tinobatsira kushongedza nzvimbo dzezororo dzehama dzedu. In short, tinokubatsirai kusarudza matombo ayo amunoisira your loved ones vanenge vakaita sei vanenge vakatisiya. Kana muchida kutibata tine website yatinayo inoti www.ngodagranites.co.zw. Facebook tiripo zvekare Ngoda Granites /tombstones. You can also find us at Corner Golden Quarry na Blawayo Road. Munotiwana zvendo pane workshop yedu. We also have a branch Palong Chain Plaza suite number 50. Munokwanisa futi kutiwana pa showgrounds opposite Tel 1. Then kana muchida kutibata pa phone number munotibata pa 0714-839-761 or 0774-140646. Kana mukauya muchida kutenga dombo motitaurira kuti tabva neku-Drewmas Media, we have a discount yatinokuofai pamunenge makutenga dombo. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Topa tinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ngiyalibingelela muli eZimbabwe sesihlangane phela kolunye isuku ibizo lami nguChiera. Njengazonke isikhathi angihambe ngedwa ngihamba lo Shumba Morise. Tiri vatano iso. Ndaisa zvanza zvangu Chiera ndinokutyai. Iwe muri eZimbabwe inotoziva ndinokutyai. Hanzizvo mazano Chiera vari kurova Cape wakadaiwo kuritoratidza ndiChiera zveshuwa. Aiwa tinokutyai Chiera. Makadini kazuva emhuri yeZimbabwe nhasi rari mwezuva? Namhla ngelinye ilanga muli eZimbabwe njengoba lisibona namhlanje siliphathele ukhulu siliphathele phela udokotela wesintwini. Namhla sibuyele ukhulu Zhizha ozathi sitshele phela ukuthi yena ukuyina kuncedisayo empilweni zethu, kuyini akwenza empilweni zethu ukuthi phela sihlale singabantu abathokozileyo ngazo zonke izikhathi. Tina Sekuru Zhizha asitiri muchirimo. Toda kuziva kuti zita iri harichinje here kana tasvika muchirimo. Naizvozvo toda kukwasai Sekuru. Aiwa makasipa ere wasekuru. Tine nani isu? Manake kwabviwa kwese. Aiwa manake. Aiwa. Machena. Tinotenda zvedu. Tinotenda. Veruzhinji musati matanga kutaura navo vangangoda kuziva kuti Sekuru Zhizha vanoera chii? Sekuru Zhizha nomwene wenyika zveona moyo chirandu tizona gono. Mazvona akandikule. Vana sekuru vangu vanyanya kuzara kuvaimbi. Nhasi tinawo kunanga. Muli eZimbabwe njengoba limuzi ukhulu Zhizha yena ngumoyo phela ogono. Ogono okay. No, isingatisire ipapo. Asekwanze semuri eZimbabwe tokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pamusoro emhuri yeZimbabwe, ini ndaitwa Sekuru Zhizha ndiri n'anga. Zita rangu ndaitwa Dennis Zumbe. Chibva iko kunonzi kwaRusape, kuinyati mine, chifu wangu achitwa Chifu Makoni. Nhau dzekurapa idzi dzakatanga kare. Ndoungana ndiri grade 4 asi wabereki neweukama ndo waiona kuti pane zviri papa. Nenhau yeurwere kungorwara kumira muru yose mapundu asi wabereki wakazofamba. Wafamba wabereki wakanzwa kuti ndo zviripo ndikambozviramba ndikatanga kuenda kuchiprofita. Tanga kupinda chechi kwaMugodhi, chechi yemweya ndichiramba chinonzi midzimu, ndichiramba mashava ekurapa emadziteteguru. Asi zvakazondibata
kusvika pakuti nhasi ndive ndakuita n'anga. Form 1 ndinongoti pamwedzi 2000 gorera 2000 ndore ndakazotanga kubata zvemishonga. Ndabikirwa doro, vabereki vaita zvese patsvagwawo Sahwira, asi Sahwira uya anga ari n'anga uya Chief Makoni ndiye akazogadzirisa dare riri pandiri kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, zvese zvemudzimu zvifambe zvanga pakabikwa doro, mudzimu ukabuda ukataura zvaunoda kuti nhasi ndizonzi Sekuru Zhizha, asi zita rangu ndichinzi Dennis Zumbe ndichibva kwaRusape. Saka matare anobatwa pano akati wande tinoronda matare, chekutanga tinopinza munhu matare anoonekwa, hatiudzi zvaafambira, asi isu ndisi tinomutaurira kuti wafambira zvakati muzukuru zvakamira zvakati, achibatsirwa. Tinobata matambudziko akawanda mukati mamatare edu. Umwe anenge achiti ndinodonha tsviyo, tinogadzirisa zvese izvozvo. Umwe anoti ini ndine kenza yemudumbu, tinogadzira zvese izvozvo. Umwe anoti kenza yangu indinayo inini ndezvironda zvekunze, imwe ndeye muchibereko, zvese tinogadzira pano, ndo chipo chiri pano. Umwe anoti ini ndine zvirombo zvendinazvo, ndakabata zvikwambo. Umwe anotoonekwa kunzi baba wako ndo wakabata kana kuti iwe ndiwe unazvo. Tinogadzirisa kukriya zvikwambo zviri mumusha, kuzvigadzirisa kuti zvipere, kuchenesa musha, kubvisa zvikwambo, kugadzirisa ngozi. Panyawo yengozi apa, ngozi inopera nekuripwa. Saka isi tinoibuditsa mumusha menyu kana pamwana ichitaura kuti ndakaurayiwa ndiri kwanhingi, tokugadzirisai kukuperekedzai kune dzinza rakaurayiwa munhu riya, toenda kumachief togadzirisa zvese kunonzi kuperekedza ngozi kana kuti kubikira ngozi kuidzosera yobhadharwa, asi mufi uyo makauraya anenge achitobuda mumusha menyu achitaura. Ndo mamwe ematare tinoita, zvikwambo togadzira zvese tinoita. Vanodonha tsviyo tinobatsira. Kwazoti vamwe vanoti tiri kudawo ngwini handisi kuroorwa, ndakatizwa nemurume akaenda South Africa achadzoki, togadzirisa. Varume wakatiza varume vavo, vakadzi vavo, kana mukadzi atizawo murume wake, mukadzi achiti inini ndiri kutoda kuti murume wangu adzoke, tinozvigadzira zvese. Urwere hwakasiyana siyana togadzira. Nyange vanoti tinozarirwa, kune chirwere chekuzarirwa chiya, touya wana BP, zvese tinoita. Tinogadzira mbereko. Vaya vanoti ini ndane makore 5 asi mbereko haisi kubata. Aiwa kwaSekuru Zhizha kuno tinogadzirisa nhau dzembereko, zvese tinoita. Vanoti hanzi tine chirwere chepabonde chinana siki, yese inogadzirwa. Zvirwere zvechibereko, siki inobata varume, zvese zvinorwadza, kana vamwe vanoti hanzi tiri masari, vakadzi vanonyanya kubatwa nenhau dzemasari kazhinji. Masari tinoparadza, mishonga yacho tinayo iripo. Vamwe vanoti makumbo angu azvimba, matambudziko ekuzvimba makumbo, munhu anenge akaroyiwa. Vamwe vanoti tiri kuwana futi mumatare vanozvimba matumbu nemakumbo, varume vanenge vaita musikanza kurara nevakadzi vevanhu. Tinozovabatsiridza kuonora rukaurwa aiswa ruya. Kana ukati uri kudawo ruka rwacho ndokupa futi, ndokusosera musha wako. Ukati uda kusosera musha wako mukadzi wausi kumuona zvakanaka, tokugadzirira kuti ubate kambavha iri kubamba mako mazuva ose. Togadzira zvese izvozvo vazukuru. Nezvetinoita, tinobatsira zvakawanda vazukuru vangu. Tisati tawanza yedu mibvunzo, chatingade pari zvino tozoti vari kuona chirongwa chino vari kunzvimbo dzakasiyana siyana dzepasi rino rese. Naizvozvo imi munobatsira muri muno muHarare. Tingade kuziva kuti vanhu vanenge vari kunze kwenyika munovabatsirawo here vari kwavari? Vanhu vari kunze kwenyika tokubatsirai. Kazhinji zvendinoita kune vari kunze, kuna America, Dubai, South Africa. Inini ndinoti right muzukuru uri ikoko kana wandifonera. Ndoti right muzukuru nhau iripo, takuita dare rako. Chiripo chaunotanga kuita, unotora mukaka fresh, mukaka uya wemombe, woisa mumvura mudishi, wogara pasi, woisa mari yako imomo mumvura, ringava dhora ingava chero mari. Ndoti muzukuru chigeza maoko ako, chiisa maoko ako mumvura mudishi muyame, ndakutotanga kurova matare ako. Wangondiudza mutupo wako nezita rako, matare akutotanga. Ndokuudza matare ako nezvikukunetsa zvese ikoko. Chinoongerwa kuti unobatsirwa sei. Asi kana zvakati kure, tiri kuti muzukuru chiuya kuno, tokudza tiri muHarare, wouya tokubatsira. Asi zvimweni zvacho tokubatsira uri ikoko. Uyezve nyange wane mashaya enjuzu, nyange dzimwe n'anga, kana umwe muprofita anoti ini ndida kusimbiswa chiprofita, imwe n'anga anoti inini pane zviri kugumira, tosimbisa maprofita, tosimbisa n'anga zvese, togadzira vanhu nemashaya emumvura, mashaya emadziva, togadzira zvose. Vane midzimu isingatauri, togadzira. Sekuru, pamati munogona kusimbisa maprofita, kune vamwe vanoti ini ndoda kuona but handisi muprofita, ndoda kuona, ndoda kuita muprofita. Munogona here kuti mumubatsire ipapo kuti azoita muprofita? Achiona tomubatsira zvirikozvo, mhino dzebere,
bhora zvese mishonga yacho inonzi fembera iriko ndomuzota ani ndiyo anenge afamba ega uya. Saka vane vavo vanobatsira here kuti vanogona kuona pakubatsira apa vanobatsira zvemachokwadi here? Kana tavagadzira vanhu vavo simba rekuporesa hapana but kukunonga kukuudza nezita nezviri kuseri kwegoma anotaura asi chipo chekuti azoporesa nekugonera hapana asi nhau iripo ndeyekukuonesa chete asi haazogoni kudii kupedza dambudziko. Dambudziko hariperi asi kuonerwa waita sei? Waonerwa ndo nhau iripo Sekuru. Chera muri kuinzwa kanhawe? Nyaya izvasvo. Ini ndinoda kutanga matare yangu. Makuda kuona? Ndauda kuona. Hai kana uchiona isusu toda vanobatsira kuti ukaona wobatsira shumba. Aiwa ka. Handi ndo pazvinotangira. Vanondibatsira ndotanga kuona. Ndatanga kuona ndochizobatsirwa kuti ndibatsire. Hameno kuti zvinoita here Sekuru kozi ichi chipo ichi. Asika handiti pavatizvo vanokwanisa kuita kuti ndive nechipo chacho. Chekuona shumba. Chekuonaka? Ndoonaka. Kana ndakuona ndofana kuoneswa futi mushonga. Hai Sekuru musambatsira ndopedzera ndakuonekwa zvisirizvo. Chera mauswa ndokubatai mabasa enyu. Nekuti munovaziva kavana shingi. Ndovandendichiitira ivavo. Tichiendera mberi nechirongwa Sekuru tingade kuziva mataura imeme nhau yekensa. Tinonzwa vanhu vachitaura kuti pane dzimwe nguva dzekuti munhu anenge amboenda kuchipatara vamwe vanoti hatichakwanise kubatsira. Imimi vanenge vamboenda kuchipatara ivavo vambonopiswa munokwanisa here kunge muchivabatsira? Unde muzukuru tinovabatsira asi nhau iripo ndeyekuti azodonhera pamoto kana tsva nanadzana tsviyo dziya zvinonetsa kuti chirwere icho chipeure panenge chana tsviyo. Kunana kenza vai anenge amboenda kuchipatara vamwe wacho vari kupora ukazoona anenge asingapori meno to anenge aitwa sei asi kazhinji vanenge vaenda kuchipatara waitwa zvawaitwa vamwe wacho vari kupora nekuti inonzi kenza izita rechirungu iri asi nhau iripo ndekuti kenza zhinji dzetiri kuona ndedzekuroyiwa Muzukuru. Chivanhu munhu anenge akatouroyiva saka isi tinoshandisawo mishonga yechivanhu inopedza kuroyiwa kwawakadii kwakaitwa. Kune yekudya kune yekuzora pachironda zvese yekuisa muporiji. Muri kuzvinzwa kachera. Tinoona pane mamafamilies anonzi apera neaids. Mukoma mukuru afa, anoteera wacho hanzvadzi yacho vese vanhu vari kungofa neaids. Asi aids iyi haina kuinga muri 1. Ndozvatogara chitaurira mhuri yeZimbabwe kuti paipai pamunenge makusangana nematambudziko ngwarirai matambudziko enyu kuti muchangoramba muchiti kuchipatara vari kuti munorangarira nyaya yemaconditions aitaurwa vamwe vachihanzi gogo vangu vari mucondition yakati ivo vachiroya dementia ivo vachiroya hongu maconditions ariko asi kuchivanhu zvakare kune mamaconditions anokonzera kuti zvinoitika izvozvo zviitike. Muli yeZimbabwe ngeThemba lyamuzukhulu Zhizha lapho ukuthi utheni yakwanisa ukuthi encedise kulaba abalemkhuhlane enjengecancer abalemkhuhlane ababalekelwa ngamadoda abanye babalekelwa abafazi abanye kuyabe ulani ulamadlozi eliyabe lingakhulumi kodwa kukhanya ukuthi uledlozi sibili abanye kabe lezifo ezitshiyeneyo ukukhulu ukuthi vani yakwanisa ukulinceda laba bathi hayi ubaba angemboni ubaba omuzi ukuthi uyenza njani I think kumbe uyaphuma phandle siyadinga abanye abantu yena uthi mina lingabuya ngiyakwanisa ukukufakela umuthi othiwa ngurukhawu kwenzela ukuthi ubaba lo enganjani engazitholi esiyaphandle ngaphandle yenza ubungezwa hayi kuyabe ziza kutsha ziyakhala nje. So uthi ukhulu Zhizha vancedisa abantu. Sekuru tadzoka. Unde Tingade kuziva zvakare kuti mataura dambudziko rembereko. Kune vari kunetsikana nedambudziko rembereko asi vari mhiri kana kuti vari kunana South Africa vanobatsirika sei vari kwavari. Tingade kuziva kuti pane here mamatambudziko amunoti aya haaite kugadzisa munhu ari kunze anofanira kuti auye kana kuti vanhu vese vanofanira kuti kana kuti munokwanisa kuvabatsira vari ikoko. Matambudziko ezvembereko kazhinji kutouya pana chiremba.
wobatsirirwa pana chiremba ipapa zviiti kuti tikubatsire mumhepo. Matambudziko anobatsirwa mumhepo ndeyekuti uri kuteerwa nechikwambo wakaombererwa mweya wechikwambo nabamukuru kana nabamunini wako achitiwo ugarwe nemhepo dzakaipa zvaunoronga zvisafambe kana kuti imba isafambe. Izvo tinogona kugadzira tichikuudza zvekuita uri kokotoshanda nezita rako kuno. Mhepo iyoyo tinotoihaka ichiuya kuno toidzinga toparadza zvese otona zvinhu zvako zvichiita manake. Asi nawe yembereko muzukuru kana anga wamunhu wemurume kuti hapasi kufamba zvakanaka haiti mwana munhu wemukadzi kutouya kumatare kuna sekuru Zhizha zvako zvogadzirwa muchionana. Handidi kunyepa ipapo. Imwe nhau zvakare tinonzwa imimi muri n'anga. Tinonzwa vanhu vachiti mambotaura nyaya yekusvitsa mudzimu kuti munokwanisa kusvitsa mudzimu, asi vamwe vanoti n'anga hadzifanirwa kunge dzichisvitsa mudzimu nekuti n'anga hadzina kuchena, vanofanira kusvitsa mudzimu masvikiro. Nekuti ndikauya kwamuri sekuru ndichiti ndiurayireiwo munhu uyu munokwanisa kumuuraya, asi svikiro hariurayi. Naizvozvo ndopatoda kunzwisa kuti imimi pamunozonzi hamuna kuchena pakusvitsa mudzimu, inyaya yakanyatsomira sei iyoyo? Nhau inonzi vanhu n'anga haina kuchena pakusvitsa mudzimu, inhau yekuti n'anga iyo zvinoenderana nekuti inoshanda nei, nechikwambo here kana munhu ari kushanda nemudzimu idzinza rake watete guru. Manje kana muchinzwa kunzi Sekuru Zhizha, Sekuru Zhizha ndo tete guru wekwazumbe wakabva kunonzi kutanganyika kutanzania, wakawigwa kwarusape kunonzi kwamuziti kwamunyengwa murusvingo muninga, ndo wagere pandiri kurowati hachisi chikwambo. Nditete guru anomutsa imwe mudzimu. Kana mukatarisa patata tiri kupurazi kuya tichiita basa tofunga makaona midzimu ichibuda kungoimba ruyo chete, midzimu ichitiduguka pasina kunongedzwa netsvimbo, kurova kuti masimba atete guru handi chikwamboba. Ko varume vakasungwa nevakadzi zvinofambawo sei? Ndinoronora zvese nekuti pane zvine zvakaitwa ndokuudza zvekuita toshandisa mishonga zvinoitwa ipapo zvese zvinoitwa. Nyange wakapingwa nemukadzi akakuisa rukawo wamunotanzi maloko wachitaura pachirungu. Ende imwe nhau ndototaura ndekuti ukanzwa muprofita ndotanzi ndinoisa loko. Haisi simba raMwari kamuzukuru. Ine yaton'anga zvinoshanda nemishonga izvozvo. Nze uyai tinoisa maloko isu. Hakuna munamato wekupinga mukadzi kana munamato wekupinga murume kuti akaenda kune girlfriend haimiri mnhengo haiswatuki. Kunyeperwa mishonga zvinoitwa nen'anga chete, hakuna munamato wakadaro. Kana Jesu paakafamba mukatarisa nhoroondo yaJesu makambonzwa kuti aisa rukawo? Makambonzwa kuti Jesu aidzura? Ainamatirira chete muzvidhoma zvotiza. Kana pakabvisa madhimoni pana region akaita ekubata akangonamatira region, madhimoni vaenda pangurura dzichinofira mvura. Ndo chaizvo zvekudzura zvekupinga murume kuti asanoita musikanzwa kumisa ki ndezvana chiremba vanoziva makwenzi. Kaona muprofita akuita izvozvo kuti muprofita auya kwatiri atikumbirawo atenga tsotso kwatiri tomutengesera ka ndi anenge auya achikumbira zvaari kuda. Kwaiye uchikumbira ndikuda zvakarisa tokunyimire tokupa. Ya chera nyaya yako nditaishindinakidza. Makuda kupiwa chi? Chera ndoda kukulokai. Sekuru musamupe momutengesera shumba. Because nyaya iripo ndeyekuti tikuona matambudziko vanhu pavanouya vachiti Drewmas media, murume wangu akatiza akatorwa nemumwe, vamwe vachiuya futi vachiti mukadzi wangu akaenda. Izvo zvabva zvandi musati mataura inchera toda kutodzokera kuna sekuru. Sekuru, pane murume akachema kwandiri akati mufunge ndakatsvagira passport mudzimai wangu, auya kuno mhiri kwemakungwa zvakanaka achingosvika chete uyo aenda. Dzimwe nguva anotounza zvikomba kuzorora pamubhedha wangu. Ndodini nhai sekuru? Ndiye muzukuru anoda kuti mutotanga kumupindurira iyeye. Anouya kwatiri tomuitira zvinoita. Kana achida kuti tidaidze mukadzi, kana achida kuti tiise loko wanamirana, anotaura kuti adati wanamirana here, nekuti nhau iripo isi mishonga tinayo imwe ndeye kunamirana. Imwe ndeye kuti panoita ruware zvekuti akanohura mukadzi uyu kuenda kune zvikomba panoshayikwa nhengo haionekwe. Imwe yacho mishonga yekuti unotoonekwa wakanamira, saka anonga achisarudza tari kuda zvipi tomuitira zvinoitwa. Anozozvigona here ari mhiri kwemakungwa kana zvaitikira ikoko vanamirana paya? Nekuti mushonga wacho wakaipaka kana manamirana ikoko pakaitawo nguva refu, kana pakaita mazuva mairi musati maonana nemunhu akakukiya mhiko iyoyo munofa. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe, imi chera futi ndogona kuita mari nemi. Mukanoita musikanzwa kwa muri kuenda kuchikoro
munotondishedza kuno kuZimbabwe ndoya kuzokubatsirai. Asi kamanje dai mukaita hanyu musikanzwa nevachena ndovane bhegi. Muli yeZimbabwe ngiyathemba liyamuzukhulu lapho yakhuluma ukuthi nxa kulabo baba ababona ukuthi omngaba bayenzi kahle kumbe ngabaphuma ukhulu uthi yakwanisa ukuthi elinika umuthi okwanisa ukuthi lapho kuzahamba khona umfazi sithi mana ngeke ngephandle ngiyenza ukuganga yena uthi hayi umuthi wangona yakwanisa ukuthi ufike khona ngale benamathelana kulandaba ukuthi ungaphi kumbe useZimbabwe kumbe out of Zimbabwe umuthi wangona yakwanisa ukuthi ekunike kodwa kulalo thwa ngokunamathelana umuntu wangikhona engahlala amalanga amabili umuthi wangikhona bengakalungisa ukuthi uzube right kuyakwanisa ukuthi njani abantu bangikhona befe but kulokunye nje ukuthi uyakwanisa ukukunika ukuthi hayi nxa indoda siphuma sisiyaphandle phela sisithi mana ngiyedinga phela ama girlfriends kuyafika ngale bethi bayadinga ethola ukuthi hayi ngasese kasela lutho so muli eZimbabwe nxa ukwazi ukuthi kulomuntu nje kumbe ngumkakho kumbe ngubani wakho othandana layo bonke hayi kayenzi kahle ungabuye ubamba uSekuru Zhizha uyakwanisa ukuthi ekuncede phela lihlale lilokuthula kungabe lo muntu othi ngesishona gumbo phansi gumbo phansi maita vice versa asizvese zvakafanana. Hongo muri yeZimbabwe tinimo muchirongwa apo tinotaura nevanobatsira vakasiyana-siyana. Iyezvezvi toda kuti tinzwe naSekuru kuti nhai Sekuru matambudziko amunoti imimi aya handimakwanisi ndeapi kana kuti munobatsira zvese? Pamatambudziko ekunetseka ndorova ese chandinotaura pachokwadi kuti handichigoni kupa munhu chidhoma kana kuti Sekuru Zhizha wanzi wakapa munhu nyoka. Asi ukapiwa nyoka neumwe chiremba kana kuMalawi kana kuGhana kana kupi Dubai ini simba rekuzoitora ndinayo. Simba iroro ndinani? Ndinaro. Asi ini kuti ndikupe chirombo ipapo hansandadi. Asi simba rekuparadza gona kana rimwe nganga ine zvinhu izvozvo tinotora kana tiwakunetseka nechidhoma kana tinganga ndinoti shamari ndakatora zvinhu kwakati zvangu ndinetsa uyai mundiparadzire pamba pangu izvo toita chendisingagoni kukurombesa nyoka chidhoma. Asi kana uine business rako kuda kuti rinake unoita zvekushava unoenda kunze kwenyika kunohodha une shop une bhava unoita zvipi nezvipi malaki acho ekuti zvivhurike asina ropa ndinawo. Sekuru ipapo pamati malaki because vamwe vanoti kana vakunetsekana vanofanira kuti Drewmas Media ndakatora mushonga unonzi ndewe lucky but mushonga uyu handichanzwisisi pakuitika zvinhu zvisinganzwisisiki pamba pangu but mushonga uyu ndakaupiwa uchinzi ndewe lucky. Iwo mushonga welucky wakanaka here Sekuru o wakaipa? Mushonga welucky wakaipa asi ukaona wakupiwa mhiko kunze usazorare nemukadzi asi vako vatanga mhiko kapo wazukuru ipapo ndo pakaipa. Mushonga vese unika muko nemhiko ndo wakashata asi unonzi muchena. Mushonga wakanaka welucky hauna mhiko hauna chako badzi kuzora ndikuita zvakataurwa na kuri kukwititidza. Asi ukaona mushonga welucky wakunzi iwewe mushonga usazorare nemukadzi asi wako uri muhomwe ukarara nemukadzi asiri wako unofanira kuusiya panze unofanira kudaidai ngausapinde muhomwe musi unokanganisa lucky iroro ndipo pazvinenge zvakunetsa kuroti kuti zvakafanira kuti ukapiwa lucky rekuzora obva wanzi iri idumwa iri kapiro akasonwa ikunzi kanogara muchikwama kana muhomwe kapiro kai ndo kane mhiko kadumwa kai inonzi dumwa kuna vanoziva chikaranga vanoziva chiwana vanoziva mishonga imwe ukapiwa dumwa rekuisa muchikwama rinonzi nderekufamba naro rinenge richikudhonzera malaki ende lucky rinodhonza zvakawanda kana riri kumunhurume rinodhonza vakadzi zvakawanda saka unofanira kuziva kuti kana wapiwa mushonga welucky uri kuushandisa pamari here uri kuushandisa basa rei kwete ungopiwa lucky uchiti ndere kudaita mabhebhi pasina mari uri kuwana pasina zvemushando. Saka lucky rese rine mhiko rinonzi dumwa iri ndere lucky asi lucky iri mushonga uyu ngausazorare nemukadzi kana vako kana wekunze uri muhomwe ziva kuti uchapanduka warombeswa wangona waenda nopiwa lucky nana chiremba uchipiwa kamuko nemhiko wadi warombeswa ziva ipapo pakupiwa malucky kunana chiremba. Muri kuinzwa kai? Ko imi munenge muchisiya bhutsu panze makarombeswa. Aiwa ini kahabhiti kandoita hangu hakusikurombeswa ndongoziva kuti mubamupindwe namo nebhutsu. Ko handiti ndimunokorobha here mumba macho ndoida kuti mugare makachena. Sekuru
Nhau imwe iri kunetsa mazuva ano ndembavha. Matsotsi vari kubira vanhu siku nesikati. Toda kuti mutiudze kuti imimi munobatsirawo here. Ende zvechimwe chinhu chiri kunetsa ndechekuti munhu anobirwa motokari kana kuti anobirwa mumba haana kana chekubata, obva aenda kunana sekuru unza mari yakati. Mari iyo yatonyura futi, zvinhu izvozvo hapana chadzoka futi. Munobatsirawo here nhau yembavha? Kana muchibatsira mobva matijekeserawo nenhau imwe yandataura nepamusoro payo. Nhau yembavha tinobatsira isusu kazhinji tinoti mari zhinji inobhadharwa nembavha kana kuti zvaita zvinhu zvani zvako, asi mari iyo unopinda nayo matare kuti ukurukure nasekuru kuti uchione kupiwa mushonga inenge iri $10. Yange wabirwa motokari ye$3000 yona ni $10 yako kuna tetekuru wogadzirwa nyaya dzembavha dzako. Asi panhau yembavha ini ndoshandisa rwaifi, ndoda kuti mubva maziva muri yeZimbabwe. Ine mushonga wangu ndinoshandisa, ndorumisa rwaifi pamuromo, ndoita mhiko dzangu dzendinoita. Rwaifi uya ndiye anozonotaura nemunhu uya akaba kusvika adzoka nezvinhu zvako. Pane kahoro ike rinoti itei ipapo, handizodi kukusvisira yangu nekuti mbavha ndikainyengerera haidzoki. Akasarwadziwa munhu mutema akabira munhu, akasarwadziwa haadzoki. Saka ndine zvendinoita. Asi iwewe hatikuti unza 200, unobhadhara $10 wopinda mumatare. Imari yekungopinda mumatare woitirwa zvinhu zvako. Iwe haufaniri kuzoitawo chitsotsi. Zvinhu zvako zvikaita wofanira kudzoka nemunhu uya kuti auya sekuru ndochimuchaya, iwe wozotenda unoti uchabhadharwa naye. Ndizvendinoita. Akaita chitsotsi momutumira karwaifi kacho. Ukazoita chitsotsi manje wakunetsana nawazhizha wega nekuti iwe wabhadharwa mari yakawanda, wadzoserwa futi motokari yako uyezve mbavha iya waisungisa, asi watombobhadharwa. Saka unofanira kundiudza kuti zvaita kuno uya nemunhu wacho toita zvinoitwa. Koipo pacho pamunoti maita kuti mbavha idzoke, zvinotora nguva yakadini kuti zvinhu zvidzoke? Kazhinji mazuva 3. Kugadzira nhasi noverenga mazuva 2, rechitatu mbavha yako inofanira kunge yakupengereka. Ko kuti zvinoita here kuti kana ndabirwa ndane 5 years zvinhu zvangu zvinogona kudzoka here? Ini handinyeperiwa mhuri yeZimbabwe, handinyeperi pasi rese. Zvinhu zvaane 5 years pano ini handizvigoni. Ndinogona zvine mwedzi 5 zvichidzoka kuti zvabiwa nhasi. Zvaane makore akati pano hazvigonekwi. Zvaane 5 years pano hazvidi kuti tinyepere mhuri yeZimbabwe. Saka munogumira pachi? Kazhinji kukabirwa zvinhu zvako gore zvichidzoka kuti zvabiwa nhasi, kuite zvaane makore 5 mhiko dzacho hadzizokwanisi kuronda hwema kuti zviri papi zvakatorwa nani. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe, tina sekuru Zhizha. Tiri muchiremo asi kwavari Zhizha. Sekuru, ndichida kubvunza kuti kune vamwe vanoti zvikwerete, ndakakwereta munhu mari yangu asi haadi kudzosa. And then kune vamwe vanoti ndakashanda kune imwe company for 5 years handina kupiwa mari yacho. Munogona here kubatsira ipapo? Hanzi ndakashanda shuwa kwemakore akawanda papurazi rake ieroni, handinoti chindiwedzera mari otsika-tsika. Ndo imwe nhau yakauya nemumwe munhu recently achitaura kuti aiwa ndakashandira munhu nguva yakarebesa, akuchichimirai basa, mari dzenyu tokupai, nanhasi hapana chachiri kubuda, asi mari yedu anayo. Akatidzinga basa achiziva kuti anokwanisa kutipa terminal benefits edu, but nanhasi hakuna chiriko. Ndodini? Ipapo tinoshandisa anonzi mamhepo. Kuna vanoziva kana vana vachiremba kana kuna vamwana unouya nezita rake chete. Tine zvetinoita ipapo anonzi mamhepo, tokutumira mamhepo ekuti wega unongorota uchiona uchishupwa nevanhu vanenge vari kuda mari dzavo kwauri, wega unovafonera unovatsvaka. Tine zvetinoita ipapo. Tine mishonga yetiinayo tozvigadzirisa. Munhu ari kuramba nechikwereti, munhu ari kuramba nemari, kana ane 3 years kana ane 5 years, chatakudai zita rake nekuti munhu wakatopa mari pamapera 5 years hachade kuidzosa. Zita rake unoriziva, zvese unoziva. Tinoshanda nezita rako kana nemutupo vacho. Taakuita unonzi uroi asi hatikuurai, tinokurwadzisa kuti uzive kuti chikwereti chiya chakudiwa. Hongu mataura kuti zvaane nguva hamukwanisi kunge muchibatsira kana zvakabiwa nembavha, kana zvakabiwa, asi zvekukweretesa
munokwanisa uchizazita first name nesurname. Yeah. Iwe mutupo ndisingaziva hangu hazvina basa zvangu zvedu zvaita kamai mwana. Motokari yedu muli yeZimbabwe ngiyathemba lezwa lapho ukhuluzhishe khuluma ukuthi kulaba abalezikwerede owakweredisa umuntu likasafuni le mali yakho, kulaba abakwazi ukuthi bahamba bayasebenza kwenye ikhampani abasafuni kulibhadala. Hayi muli yeZimbabwe lingafonela iDrewmas Media lithi lifuna inamba zikaSekuru Zhizha, thina siyakulinika likhulume loSekuru Zhizha libone phela ukuthi lithole imali zenu, lithola izikwereti zenu zonke zibuye muli yeZimbabwe, singahlali sihlupheka ngabantu abalemali zethu. So nxa ukwazi ukuthi le mali zabantu onxa ukwazi ukuthi kulomuntu okukweredayo ongafuni le mali yakho muli yeZimbabwe sibambe thina beDrewmas Media sikunike uSekuru Zhizha. Uyezve chandoda kuyeuchidza vanhu ndechekuti muno muZimbabwe tinana Bakers Inn, tinana Lobels, tinana Protons, etc. Ndeve chingwa kawo. Isusu kuDrewmas Media kupa manhamba tinobhadharisa. Hatipe pachena. Vai vanoda hawo zvekupiwa zvemahara. Aiwa, endai ikoko kwamunowana zvemahara nekuti hatidi kunyeperana kana kuda kudyira huro mukunyara. Izvinezvi kusvika kwataita kuno kumafuta. We are not that rich. Saka tinotodawo mari yekuti tikwanise kunge tichita basa ratiri kuita vachena. Muli yeZimbabwe ngiyathemba la muzushumba lapha ekhuluma ukuthi muli yeZimbabwe sisonke siseZimbabwe. iDrewmas Media media company ezimele yodwa kulabantu abasebenzayo ukuthi size sihambe kebe kufuneka ifuel ukuthi nje libone khonokho likubonayo yiWi-Fi. So nxa licela amanamba abantu abancedisayo nxa selifuneka Sekuru Zhizha siyabe siyacela ukuthi sicelani phela sincane ukwenzela ukuthi lathi sichone sikhiphe indaba ezimnandi sichone silidingela abantu abancedisayo ngoba uthi lathi size sikhambise uma ngongaka sikebe kufuna isikhathi konke lamafutha. So muli yeZimbabwe ngiyathemba nxa kulokuthi ufuna into yamahara hayi uyabuza hamba lapho kulamahara but bathi quality and aiwa zvichirungwini haligone asi chandingangoda kutaura ndechekutika unoona vazhinji vacho vachiti vananhingi vanonopa mahara. Aiwa endai kuchi kune zvemahara. Ndiri grade 1 ndaidzidza kuti ini ndini iwe ndiwe, ini ndini Farai iwe ndiwe Farisai, kutoratidza kuti takasiyana. Mumwe nemumwe ane maitiro ake ekuti akwanise kuita chinhu chaanenge achida kuita. Isusu ndo maitiro edu iwaya. So cheap and quality hazviendi same. Unoona pane vamwe futi vaitaura kuti nhai veDrewmas Media tiburitsirewo Sekuru nhingi vakativhara mari yedu. Aiwa isu hatikwanise kuti imwe channel yaburitsa isi tozoita nyaya yekuti Sekuru vaya vakabuda pachannel MBAVHA kwete mune makuda kurwisanisa isusu. Endai kuchannel kwamakapiwa naSekuru ivavo munotaura navo mopedzerana ikoko kwete kuya kwatiri. Aiwa isu ndisu ivo ndivo. Sekuru tiri kuendera mberi nechirongwa. Pane nhau yamataura yekuzvimba makumbo. Pane vamwe vakatosvikira kubva kuUK vatotadza kushanda zvachose ivavo vari muno muZimbabwe nenhau yemakumbo ari kuzvimba kufamba kwacho chaiko kwakutovashungurudza. Vanobatsirika sei? Chiko chinombozvimbisa makumbo? iBP here? Ishuga chii? Chinoitika ndechekuti BP inozvimbisa makumbo, shuga inozvimbisa makumbo. Chimwe chacho chechitatu unogona kuzvimba makumbo nekudyiswa nevavengi vanga vanofamba usiku ya unogona kudyiswa mishonga yakashata urikuta uchidya chaiko makumbo otanga kuzvimba nedumbu zvese zvotanga kuzvimba miri wako wese zvekuti ukabaya kana miri wako kudai uchinzwa pachita gomba ukabaya so panoita gomba ukabaya panoita gomba. Kune BP kune shuga idzodzo dzinoita futi izvozvo asi mishonga tinayo. Ukauya zvakanaka kumatare tikataurirana teteguru vanokuudza kuti izvi zvinopera zvakadai zvinopera nokuti ndiri kuona vamwe wacho maneta nekumwa mapiritsi maneta nemajekiseni mumba munogara murwi nemabhodhoro emapiritsi asi chapera hapana. Uyai mubatsirwe kuzvimba makumbo kana iri shuga kana iri BP munobatsirwa. Kunga wakuroiwa kwekudyiswa usiku makumbo otanga kuzvimba tinokubatsirai tiriko. Tisati tavharisa chirongwa Sekuru tingade kuziva zuva ramunoti iri handimbofe ndakarikanganwa. Ndinotondera chose rimwe gore paya ndichiri kushandira kambani iya patakatanga kunyasozivana. Takauya tichiona paine mwana weDrezire
regreen ndoimwe nhau yatakatomboburitsa iyoyo zvakatikatyamadza. Imimi ramunoti zuva ramusingakanganwe ndiroro here vati pane mamazuva? Uyezve ndingade zvakare kuti muudze mhuri yeZimbabwe kuti chii chakaitika pazuva iro randoti handikukanganwe inaro. Nhau iripo pamusikana wedress regreen ndiye ndinotanga kutaura iyo muchidimbu. Musikana anga aine 23 years asi akapfeka mina anoonekwa aine dress regreen 2018. Anga akapfekedzwa zimweya rambuya vakazofa rakamutswa kumakwa kuti haapfimbwi. Nyange akapfeka kamini mukomana wanhu wese panyama imimi mune muchitoona kuti munhu ane chidress chegreen ende ndimbuya asi mwana akatonaka zvekutoti unoshamisika. Asi takazomubatsira zuva iro randiri kanganwa ndikuti takamubatsira akapupura kuti aiwa ndakutopfimbwawo nevasikana, ndakutodiwa kuSouth Africa izvozvi. Baba wangu wangu warovera kuSouth Africa 5 years. Baba wangu wakutonditi uya kuSouth Africa ushande, wakomana ndakutodiwawo newane mari ende izvo zvakaroorwa akazotochata. Akauya ega pakambani yaimboshandirawo neshamba akatotaura kuti zvinhu zvangu zvaita ndakutoenda kuSouth Africa zvinhu zvangu zvanaka. Handiri kanganwi nekuti munhu yanga ane makore kusvika 24 23 years asina kuroorwa, haana nomupfimba, haambodiwi nemukomana, asi vanhu vese vachimuona akapfeka kana katrauzi kakanaka kana zvakapfeka iwe muzukuru wangu pano anenge achitoonekwa kunge nesidress regreen kunge mbuya wachembera. Anenge achinzi nevakomana maswera here, makasimba here, haadaidzwi nezita rake instead of I love you. Hauzwi izvozvo. Iye kutesa kuti ndichapfimbwawo ndichaudzwawo zvirido anonzi ko makasimba here kutoomberwa mwana ne23 years. Zvakandishamisa gore rero 2018 asi takamubatsira zvakanaka zvikaita zvakanaka. Tikazobatsira umwe aiwa futi aifirwa nevana, akafirwa nevana vairi ngoti kumusununguka nhasi anofa, asi takamubatsira izvozvi zvaane vana vairi. Hazvi kuti mhuri yeZimbabwe zvimwe zvacho munozviziva handizvikangani. Imwe yacho itakazoita pachiweshe itakabata zvidhoma nesagi zvanga zviri 3 zvidhoma izvozvo. Ndanichiri nemotokari yangu tikamisa motokari kuroad tikati rowa inziyo dzembira tikatora 90 kg takangonongedza mumba netsvimbo zvidhoma zvikapinda zvega mu90 kg musagi. Asi munhu yeye handitauri nezita asi anga ari wechechi yekwamwazha ari mufundisi rabhauma. Saka ndinoshamisika kuti seiko wechechi muchiromba uyu anga ari mufundisi wemwazha asi handitauri nezita aine zvinhu zvake. Saka munotorerei zvinhu zvakadaro imuri wechechi? Kana tichinamata ngatingodi ngatinamata. Handimakangani mazuva yayo. Shoko renyu rekupedzisira ramungade kusira kumhuri yeZimbabwe nekuti tiri kuona charingazuva chakwata nguva dzapera. Mhuri yeZimbabwe chokwadi chendinotaura ndechekuti kana uchida kubatsirwa zvisina ropa mukati ukaona pakutaurwa nawo yemhiko bvunza ichiremba. Ndinoda kukuzivisai muzive pakufamba kwenyu mune n'anga muna chiremba muna anobatsira. Ukaona wakupiwa mhiko pamushonga uri kupiwa kana pakubatsirwa uri kubatsirwa ziva kuti zvinhu zvozvo zvichakupandukira. Hazvifaniri kunge zvine mhiko usazoti nekuti kana mhiko dzemubhaibheri nemutemo wemubhaibheri wazhinji muri kuitadza muchazogona here mushonga inonzi usazoti zvakati. Nawo inonzi usazoti zvakati kureva kuti ukakanganisa musi wacho mushonga uchaushaya kana uchapinduka. Ndipo unozonota kusvika papapiwa mushonga wakati takubata chapinduka chachino. Seimwe nyaya irisikakanwa yakaitika kupurazi kwatakaenda kwana murehwa kuya nekuti munhu akapiwa achinzi mushonga wakati azona chapinduka. Saka mhuri yeZimbabwe ndinoti zvose matambudziko emunoda kubatsirwa tiripo. Batai veDrewmas Media vanokuudzai kuti munofamba sei. Mhuri yeZimbabwe chirongwa chanhasi machinzwa amenoti machinzwawo sei, machionawo sei? Mhuri yeZimbabwe ngethemba lizwile namhlanje udaba siliphathele lona. Angazi ukuthi lina kungabe kungapho kulibambe khona nxa lo dubo lokuhluphayo yasibamba thina beDrewmas Media, nxa lo mfazi kumbe indoda ekuhluphayo yabamba thina, nxa le square radio yabamba thina, nxa lento ekuhluphayo nje emzini wakho uyabamba iDrewmas Media. Siyakwazi phela ukuthi siyakwanisa ukuthi sincedise ngapha. Tisati taenda kachera ndoda kutanga takumbira regero kumafans eDrewmas Media pamavideos atapedzisira kukupai mhepo yanga yakawandisa uyezve quality yedu yanga yakadzikira. Aiwaka makazvitaura mukati kogadzirisai ndinovimba nhasi tanga tiri pane rimwe level. I guess sound ball, picture ball, zvese
chirabo. So muli eZimbabwe sizwile isikhalazo senso ukuthi hayi kade kulomoya omningi lapha amavideo esithe sawayenza kodwa sithe lina likukhulumayo yikho esikwenzayo so sithe sagijima sathi manini sike silungise kwini isound ngiyathemba namhlanje hayi akula moya okhona impilo basiphandle nje umoya ukhona but ngiyathemba ukuthi ku video yenu lizibonele kahle. Esemazira munoita Sekuru Zhizha vanofamba zvakare naSekuru Mukanya saka svondo inouya tinenge tichikupai Sekuru Mukanya makavaona vese vachishanda basa pamaronderapo saka svondo rino Sekuru Zhizha svondo rinouya Sekuru Mukanya. So muli eZimbabwe ngiyathemba labona amavideo adlulileyo uSekuru ukhulu Zhizha wayehamba lokhulu uMkanya so namhlanje siyathi silinika ukhulu Zhizha hayi kuvike landelayo sebesilinika phela ukhulu Mkanya. Satabva kaSekuru pane kambo kandoda ziso rako rakandimaka iro rako makanda zvona ziso rako rakandimaka zvona ziso rako makanda zvona manjame ameno ameno ikoko iwe ndopara Atinotenda muri eZimbabwe ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa.